kulendi bata nzeve dzeZANU-PF ndichibata mhuno tichirwera pasi munin'ina bata zvina kumira mushe muri yeZimbabwe ndadzoka manje munoziva kuti panapa pavanongorinzwa voice rangu vanotonhora seeyes handisi kuita zvekutamba because zvinhu zvacho pakaipa timu racho toita zvari kutoda saka pada tokunzi kavara tovatangopedza navo iko zvino zvipana nyaya iri kubuda panapa. The Zimbabwe Republic Police warns individuals and institutions that anyone found in possession of gold without a valid permit or license in terms of the Gold Trade Act and regulations administered by the Ministry of Mines and Mining Developments will be arrested without fear or favor for the due process of the law to take effect. The police warning follows the recent arrest of subsequent conviction of Joseph Piri for illegal possession of 3,118 grams of gold. He was sentenced to 5 years imprisonment while the gold was found fortified to the state. The ZRP urges Zimbabweans to report anyone illegally trading or possessing gold through the national company's desk. Vapedza zvavo vatochinja inini ndozvigara takazvitaura. I don't know how many times ndichitaura ndikati imimi mungada kutedzera zvinhu zvinotaurwa navanhu. ZRP yakutotaura kuti ukangoona une gold chete ngwi watobatwa. But honai guys, if you guys still remember painzi empowerment what kuZimbabwe vamunangagwa vachinja zvinhu vakutobvumidza vanhu kuti vatore gold rakutowanikwa nekachip license kako license kacho kanzi $200. ndikati this is all propaganda. vakati vari kubvumidza vanhu makorokoza varamba zviningina the likes of ana mutsvangwa chavatotaura kuti vakorokoza vari kutochera vachitoidiri vachitota kakubhiga makorokoza. Now iko zvino zvavanzi kwabatwa negold wakusungwa. Ai mimika vanhu kuZimbabwe why nai vakomana why muchibhelieve ZANU-PF kuti kwamadatsunya neZANU-PF izvozvi. So pane imwe nyaya futi ndanatozvikanganwa Temba Muliswa ndo imwe nyaya iri kunetsa iyi. Vanonzwa vanhu vese vari kuti munangagwa wacho ngabve zvine basa rei. It's because of zvinhu zvokuti vakomana vaya vari kuleka integrity. Vari kuti nhasi vakataura kuti toda kuti zvinhu zvedu zvidai bva vasiya zvakadaro mangwana vanomuka vakatochinja unosvika polisi ikatogarira ipapo ichitobata vanhu. So popularity iri kugaina chiwenga is because munangagwa nezvinhu zvakawanda zvakapromisa vanhu but zvikutanga zvisiri kuzadzikiswa. Nezuro vanhu pavakafara paya vachifarira general kuti vamuka vakapfeka Gideon yekunigirikini yekuarmy vanhu vakafarira zvisingaita vakati yowe general vadzoka general vadirwa shuga general zvazvinhu. And even myself I was like wow the general is back. Ndikati zvinofunga ndizvo here izvi because unosati zvinonetsa kaona munhu akapfeka Gideon but kutwa hand over and take over anongomunga kutoti ndakutotora futi chinhu changu chekubharaki. You never know kuti zvinonyazofamba sei zvinhu zvacho. Inangwa ndizozive mitemo yavo ikuarmy kuti inenge yakamira sei because at the end of the day ndiri munhu asingazive zvese. But pakupfeka kwakatwa uniform nachiwenga nemukadzi wake pane mashoko aitaurwa zvakanyanyisa naTemba Muliswa. Temba Muliswa was afraid like I said yesterday kuti Temba Muliswa kamuswe kake kepakati makumbo ake anga kakapeta kakawandisa kuti vakomana vanga vakapeta muswe nezuro vaona general vadzoka munigirikini. So Temba ndo paari kuti it is when one reads this type of contrivance disguised as an article that they understand that there is more in people's heads than anything on the ground. While you are reading non-existent signals, ED went further to hand over power to the peaceful gabbed signal laden VP and left the country for Angola. That is what I like about ED. Avunduke zvekumhanya is misguided exhibitability bordering on the stupid to invest so much political deduction from the dusted off gab of military clothing. Hamunete here kuremedza VP neminyo yenyu yenhema amukupe gungwa nebucket. Just respect the duly elected leader and wait for the next electoral movement. Apedza zvake mukomana zvatotaura atopedza kadaro. But you know the funny thing manje ndeyekuti ivo vatota nyaya yeelection ndakaona nezuro ziyamba ndizvo zvaitaura
vandikakuvhiringidzika vanhu vacho vane confusion yekuti hatina zera neconfusion yavainayo. Ziyambi was saying isusu takati wakomana tiramba tichingoti nhasi ponzi paitwa election mangwana election zvokutadza basa rekuenda kumberi, saka takangoti tombobvisa election racho, vanhu vanozonhingirikina vaya voita se mubasa rombotsva vanodawo kuzonhingirikina vozo, kwete kungogara vanhu vakangotsomana chingoti padiki padiki wamugodzi memunhu wakumuteera padiki diki wakudididi. That is wrong, because according to our constitution of the country inotaura kuti zvoni 5 years takatopinda mune rimwe election zvakatoenda zvakadaro, kana watotadza basa kuita panguva iyoyo watadza, zvinobatsirawo nyika kuti ikwanise kuisa maleaders vanoramba vakarongeka, because makada kuwedzera munhu mazikora akawanda anogona kurelax. Munogona kuzvindikitwa zvokuti kana mega mufare kurowa zvokuti munhu anotoona kuti ini handichadzoke, but panapa vanhu vanoda kusienda vagadzirira saizi, mugopedzwa nemi zvakadaro zvotovharana, mosara muti but imi these guys yavari kuita ndeipi, ngaachibvaka like this issue yandabva kutaura yegold, kuti izvezvo gold rachira kutonzi wakusungwa futi pane mwe akatorwa 5 years unzi takuona une gold taakukusunga, but same gold iroro kune vanhu vane makorokoza avo hatichataure mazita, but iwo unofungidzwa kuti munhu akaita saScott uya gold rake raari kuwana rere riri kubva riri kuchimaini chake chiri kupenda longa cheche. Do you think ndoko kuri kubva maini kuri kubva gold raScott rese? Imi motozvibhilivha ndokuri kubva gold rake rese? Hakuna zvakadaro. But these guys zvavari kuita vanotorenga vatone zvimagold buyer zvavo zvine zvichitotenga masaidhu zvichibenefita iwo, hazvisungwa zvibatwe, iwewe ukangouya uri nonhingirikini. So what they're trying to do now is this, ngatingoenda pane nyaya straight. Munhu wese anofanira kunge akapfeka regalia yeZANU-PF achinota bow down to ZANU-PF, akapfugamira ZANU-PF ndokuti zvinhu zvake zvifambe. And the same thing apa iri kuonekwa kuti the guy akufanira kunge achimisa zvinhu ndo ari kunzi aiwa dzingoro hembe idzi, Mnangagwa is not afraid, Mnangagwa haasi kutombotya. Mnangagwa kutya ndoko anoita. Let me tell you something, pandakaona Mnangagwa achitya ini, pandonyatsokunzwisisa kuti Mnangagwa anopanika, makaona pakadedzerwa demonstration yekutanga nageza, vanhu vangani vakasungwa, verengai vakapinda vanhu vangani vakasungwa yekutanga first demonstration yageza ndio pakapiswa imba yemadzibaba oshanduko. What for? Saka hakusi kutya. Second demonstration yakadedzerwa nageza izvozvo vamacomrade asi atopiwa mabheo vatotota zvekuti batai mutodzvanya, saka mota bozi munhu asingatye kanokudza kuti vasiyei vasiyei toda kuona kuti vanda sei, ndio zvinoita munhu asingatye pakopa kuzoteera uchibata uchivhoisa mukati inenge ichinzi chinyeyo. Tarisai panyaya yesadhaki ukatarisa kune dzimwe nyika angatori ma1 like kuMadagascar recently vakabvisa president kwacho kuti aiwo atowa SADC chairman kwacho ipapo, because what they know spotlight yakunyika ikoko kutobva tangokunyadzisa, ukada kuti rowa zvakunyadzisa zvichaitike izvozvo, but Mnangagwa akagara arova vanhu in advance, takutogadzira zvimaroad takuta sei so that vanhu panoteera nemakamera mune muchidirectwa, hapana panotenderera munyika yevanhu nechikamera chako uchienda kumwe kunhu kwedu pinda nepanapa nomakonde wati yewe ndo road yacho, miti ibva yadyarwa, miti yacho yakangodyarwa bva patambiswa mari bva yaoma mahara. Imagine nhasi obva uzoti Mnangagwa haatombotyike zvemachira akapfekwa mukuremedzera emunhu hamumbokupe gungwa nebhaketi. Hai zvemuZimbabwe ndokukutaurirei anotya. And this kamutemo kaakuiswa aka kekunzi ukaonekwa negold uri kurohwa 5 years munyikirikini, saka ari kufanira kuonekwa negold wacho ndiani, ari kufanira kunge achiita zvegold zvacho ega ndiani. Saka imuta kuti madhiri ese muda kungoita mega chete, mungodya mega, ndozvavanoita vanotanga kugadzira crisis vega pachavo ivo variwo kuti vabenefit kana vada kurowa namari. Same applies zvaitika pamazuva efuel, petrol yainetsa munyika but ivo ndo pavaitoita rich ipapo, because petrol ikangonetsa vakangodhokonya kuti yakunetsa, ivo vanenge vane matenga avo vanenge vatengesa, inotombokwidza mutengo votanga kurowa mari vega. What's next? Munoisirwa vakomana vozara vezvigubhu mumarodhi vechichi vaya muchirohwa mari painetsa nyaya dzemari paya mamoney changer. If you guys still remember mazuva kumashuro pakatoiswa munhu angatoni mamoney changers ake vaitora mari yatichinjanise mari, vanenge vane vanhu vavo vanenge vada kuti vaite zvinhu. Iwo nhasi otitaurira kuti aiwa Mnangagwa haana kana chaanombovhunduka. Mnangagwa anovhunduka zvinhu zvese zvinenge zvichiitika. Ameno let's see, regatimboona vanhu vaenda kuhunhingirikini kuti vari kuita sei kokoko kurufaro, tomboona kuti zvii zviri kuitika zviri kutora nzvimbo kokoko. Ndakashamisika kakuti painzi nyika marallies akonza kuti tikuda kuita zvemarally hatisi munguva yemaelection, but izveso ivo vanhu veZANU-PF vanokuitira zvinhu zvavo pavanongodira.
ubva utaura kuti Mnangagwa haatye. Kana asingatye aibhandire chimarala aiitwa naNelson Chamisa aya. Themba Mliswa is crazy. Anongotaura zvinhu zvisina nebasa rese. Ndizvo zvanhu zvaya zvokuti zvinezvi totsvaga udzvene. Vakomana ngavatsvage mabasa. Ringatonzi ibasa iro rekungomuka everyday uchipraisa Mnangagwa. Uchingoti Mnangagwa akazodai, Mnangagwa ari kuzogona, Mnangagwa anopedza, Mnangagwa papolitics anodai. So ringatonzi ibasa iro rekungomuka uchingotaura zvinhu zvisina nebasa rese about munhu. Zvinokupa izvo. Vamwe vari kutoita mabusiness. Pindawo mabusiness acho iwawo. Because it's high time yekutofanira kuonesana kuti iwe porototaura zvokuti zvegold tikutodawo. Tingarambe tichingoita zvegold rekunzwira kuma next door. Tikutodawo. Udzoti tikutodawo iwe kana usingadi haudi, but isusu hazvinoti munhu wese haadika. Inoenda zonyotaurisa. Right, kuna vanhu vada ku sorry zveina ndanonoka kukuudzai, but it's very important. Vanhu vada kuadvertiserwa mabusiness tibatei kapo tikuitire inini nana 0.5 nana nenyaya version nemamwe maplatforms ari papa, but tibatei tikuitire business. It's not for free. Sorry zvenyu, kuna vanhu vanenge vachida zvinhu zvemahara, hatisi kuzokuitirai mahara, tiri kuadvertisa machinge matipa tumari mbijana. Saka uyai tiite business, uyai nemabusiness enyu ese amuri kuita, totaurirana tobva tatofambisa zvinhu. Namba ndakusiyirai pascreen, itai fast.